Makaswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingo agara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasta kuigira inyaya yemurume wa murikuona hapo muri Zimbabwe. Murume ane Makore 64. Wezo mtungamiri wecheche Johane Masowe ye Saturday. Murume uyu au yachizi defend. Anofunga picture rake ramukuona rakambo circulate pa social media mawikisa pura. Wanu wachitawa wachiti aiwa. Harukubatirira mwana. Akarora mwana ane 17 years asi iye auya achizi defend akatora achiti aiwa uyu mwana uyu haana 17 years munhu atokura mwana ane 19 years uyezve akatomwana ari mbana ataura achiti iye mukadzi wake wekutanga akashaika ndokubva arora mumwe wechi2 saka uyu mukadzi wake wechi3 waanayo ndonyata kuvigira muzvara nhasi mukuru wechechi yataura achiti vanhu vakacirculata picture ine information yekuti ainge abatirira mwana arora mwana ane 17 years vanzi vanhu vada kutrai kutanisha image yake nekuti ari kuzviti iye mukuru wechechi kuti ndiye ari kuzviti mukuru wechechi ari kuzviti is a senior member wechechi ndiye wechi4 pachigaro muZimbabwe yese pachechi yavo yeJohane Masowe iyi muri Zimbabwe. Ndonyaya tata kuvigirai muzvara nhasi tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section muri Zimbabwe.